kwa mwari haasepe izo sauno zara izo sauno kowa zirikule wana mwari mbega iti mboga zira poni poni mbineza zikanzusa nyenge kwa mwari haasepe icho cha uno zara icho cha uno kowa zaire wana mwari yes not kana munhu akadzara mhunga anofanirwa kukohwa mhunga ndezvo chokwadira ichi akadzara mhunga anokohwa mhunga youth mont dairawo zvaikonai kuramba makanyarira zvikanzi munhu akadzara mhunga anokohwa mhunga kunyange pamberi apo ukazochinja maindi otizve mhunga handichadi ndaakuda chibage Mwari haagone kupindura munamato wekuchinja mhunga kuenda kuchibage kana mbeu yechibage yaiyepo pawaisarudza mbeu pakanakaka zvoesa pachena kuti hakuna munhu unofanirwa kutarisira kukohwa mbeu yaasina kudzara asi chinorwadza ndechinoti ukadzara chibage 1 hazvireve kuti izvo unokohwa tsanga imwe chete yechibage Jiri muchibage kuti azvara tsanga imwe chete anokohwa muguri wechibage chaunongoita kusarudza mbeu zvinozobuda apo ibvamba hake zvorevei zvoreva kuti azvara mbavha hazvireve kuti izvo wadzara mbavha chete wadzara mbavha nezvimwewo zvinonamira pambavha saka panguva yekukohwa haikona kuzoti ndokohwa zvizhinji kudarika zvandadzvara usanyengegwa mwari hadi haasepi zvaunodzvara ndizvo zvaunodii ndizvo zvaunokohwa saka nyaya yandiri kutaura pano ndichishandisa varume vaviri ava nemusikana uyu semuenzaniso ndeyako kuibvuma ndiwe kuiramba ndiwe kusaizviita ndiwe iwe unoita zvaunoda neupenyu hwako asi the future will tell who did the right thing kana uchidaenda unobvunza mai vako advice idzi vakambodziwana vakafunga kuti vakachenjera vakafurirwa nababa vako kunzi ramba chikoro ndokuchengeta tarisa kamuchengetero kanoita baba vako now ndosaka kazhinji uchihwa mai vanogona kungotaura kuti mwana wangu mukomana wako handimuoni zvakanaka ini shoti vari kuedza kukudza kuti akafanana nababa vako dei kuri kuti une musoro nekuti vakabvako uri kurarama mupasti yavo saka kana uri mupasti uteerere pamusana pekuti izvo hauzivi chakakodza nguruve vhesi yako yandoda kuti ubati iri kuna Mateo chapter 5 vhesi ndeya 31 na 32 Mateo chapter 5 vhesi ya 31 na 32 Mateo chapter 5 Verse 31 na 32. Yes. Zvakanziwo. Zvakanziwo. Ani nani unorasha mukadzi wake? Ani nani anorasha mukadzi wake? Ngaamupe rugwaro rwekumuramba. Ngaamupe rugwaro rwekumuramba. Asi ini ndinoti kwamuri. Asi ini ndinoti kwamuri. Mumwe nomumwe unorasha mukadzi wake. Mumwe nomumwe anorasha mukadzi wake. Asi nemhosva yeupombwe unomuitisa upombwe. Asi nemhosva yeupombwe unomuitisa upombwe. Ani nani unowana warashwa. Ani nani unowana warashwa. Unoita upombwe. Anoitawo upombwe. Hatisi taka nevakuru vakuru ndati inini yenyu yakatofa kare. Zvikutaura nevafana zviteseka nyaya yemunhu anoda kutendeuka pasiri pake ndiye atisingadi umwe neumwe tendeuka panzvimbo yako bhaibheri riri kuti pana hanzi zvakanyorwawo zvichinzi ani nani tomboti murume uyu aane mukadzi zvikanzi zvakanyorwa zvichinzi ani nani anenge asingachade mukadzi ngaamupe a letter of divorce ombva aenda zvikanzi najesu asini ndinoti kwamuri ani nani anorasha mukadzi wake neimwe mhaka isiri yeupombwe ari kumuitisa upombwe number 1 ndizvo zvakaita number 2 zvikanzi asiwo anenge awana akarashwa naiyewo unoita chii dairazvemakomredi
Anzi arashwa arikuita chii? Ne aita sei ne awana arashwa arikuita chii? Upombwe. Unazva vhesi iyi inorwadza zvisingaite. Zvirikureva nevhesi iyi zvirikunzwai. Ngatimboti baba ava varoora mukadzi uyu ndokubva varambana naye. Bhaibheri riri kuti baba ava vobva vauya vachipinda chechi pano vatori eldah vachiipisa sezvavari kuita vasina nyangwe imwe girlfriend vasina kana small house. Zvikanzi kana tichinoona sechechi tinoti iyi imemba iri in regular and faithful standing pamusana pekuti havana zvavanobata bata mukadzi wemurume umwe. Asi bhaibheri riri kuti uyu anogona kunge asingaita upombwe fizikali asi ane mhosva yeupombwe kwete waakaita asi waari kuitirwa nevaakapidza basa. Zvoisa pachena kuti uyo nekuti wakagadzira mhombwe mwari ari kuti ine handina basa nemadefective goods abva mufactory ndine basa nefactory yagadzira magoods iwayo saka iwewo une mhosva kwete yekuita esi yekugadzira vaiti. Zvikanzi neuya aroora akarashwa ane mhosva yekuwira mugomba achiona. Uyo ane mhosva yekugadzira asi uyuwo uyu ane mhosva yekuwira mugomba raanoona. Vapana titese remuchirongwa nyatsonditeereresa undinzwisise. Chandokuudza munun'una ndechichichi. Kana uripo pano ugere osangana nemusikana uyu modanana madanana kamudananiro kenyu munokaziva vanobatana batana munobatana vanokisana munokisana vanovata vese munovata vese. Zviri kutaurwa panapa nebhaibheri riri kudai riri kuti kana mapedza zvamuri kuita mobva mati hatichadanani mosi achienda kana achinge aenda nekuti wakamudzidzisa zvinoda nyama kana akunorarama zvinoda nyama. Mwari ari kuti mhosva haisi yake ega naticha wondoda kuziva kuti marikurutsa ako uri kuziva here zvaari kuita munyika uyu. Zvoisa pachena kuti arikuruta anoitirwawo nevarikuruta saka haugone kuti inini handimo munyaya iyi urimo munyaya iyi nekuti ndiwe ticha. Mwari ari kuti student naticha mese mune chii? Mese mune mhosva. Ndiyo number one. Mhosva yembiri yari nayo ndeiyi. Ngatiti wamusiya uyu aenda aroorwa neavava vaakugara. But Adventism is a very small community. We part to meet. Wapedza kumuramba munin'ina rimwe gore. Ndiwaomba wanzi izvo uri kuenda kunoita effort kwamurehwa uri kuenda kumba kunogara kwachechi eri omba waya wakasenga bhaki rako omba waya wakasenga bhegi rako uchibva wasvika pachechi eruda uchiti pacha wanito eruda vakaroora esi wako panogarika here. Zvikanzi ndopari kunzi nebhaibheri musanyengerwa mwari hadi haasekwe izvo zvaunodzvara ndizvo zvaunokohwa. Anochera gomba achawiramo anoamba nyaya ichamuteera. Mhosva hairore saka kana uchiita zvinhu zvako ita uchiziva ramangwana richakubvunza baba mukuru maimbobata nei. Ndoda kukutaurira ichi munin'ina usati vanhu vese maelda ese aunofamba uchiti havafambe zvakanaka usati zvakangouyawo. Chakaitika ndechekuti zvinoitika muupenyu kana tichitamba bhora ndikabuda kunze kwegiraundi nhai mhai tinoti bhora rapera here kwete tamirira throw in. Chamwari ndoda kukuudza vanhu vese vaunonyenga uchikanda kusaidi usati nyaya yacho yapera vamirira throw in. Umwe musi mabhora haachakandwa mugiraundi maya nerimwe bhora ende nhamo yacho uchaiona. Unfinished business rinoteera munhu upenyu hwese. Zvese zvaunotanga nhasi mangwana zvinokuteera. Vadhara vachena musoro vachidanana nemagirlfriend evakadzi vevaridzi pane kwavakamboonana. Ukaona vanhu vatanga hazvitange pakeri zvakatanga kure. Saka ndiri kukuudza nhasi chera hako gomba asi anowira dziwe.
Psalms chapter 9, verse 4. Matisarema 9, verse 4. Yes.
Nokuti iye unotsiwa ropa. Hanzi nekuti iye ndiani ari kunzi iya. Aiwa taidai zve. Ndiani ari kunzi iya. Hanzi nekuti iye anotsiwa ropa. Number 1. Unowarangarira. Unowarangarira. Number 2. Hakangani kuchema kwa varombo. Uye hakangani kuchema kwa chi? Kwa varombo. Unotata wane Bible ra. Hanzi nekuti iye ani Mwari anotsiwa chi? Ropa. Uye unorangarira vakapara mhosva. Uye hakangani kuchema kwei kwevarombo. Ivai munhu sunga mina. Onai panapa ngatimboti uyu chomutora kuti kana kuti uyu uyu akafa uyu akasiya hanzvadzi yake uyu uyu ndokubva aroora hanzvadzi yauyu ndokubva ariro ari chema nedemo ndokubva yafa yakadii hanzvadzi yauyu chinoitika ndechekuti kana uyu airohwa ari mupenyu kwekuzoti akafa kwaakarohwa ari mupenyu haagoni kuzotsiva afa wai nekuti kwaakaurawa kutoriwo nevakafa vanogona kunge vakatowanda kudarika vari kusaidi kwake saka zvekuti izvo kana vakafa vakanditsivai mhosva havagoni kuitsiva wai pamusana pekuti ava vanopara mhosva vanenge vakadzivirirwa nevamwewo vakafa kusaidi kwani kwavo zvikanzi namwari saka panyaya dzevanhu vakafa siyanai nadzo anotsiva ndiani ndini unoziva chinonakidza kana nyaya ichitsiwa namwari inototsirira nekuti yaparwa napuresident angaende kuna 70 ndiani kuda kunonetsana napuresident kutiwandiura hazviiti handika asi mwari anoti kana auraya nyaya yeropa haisi mumaoko ake iri mumaoko angu kuti ndizotsiva nenguva yekutsiva number 1 zvikanzi chapiri ndino handikanganwiwe kuchema kwevarombo iwa zviri kurehwa nebhaibheri bhaibheri riri kuti ngatitii mwanauti anobva kwakanongo uko abva kwakanongo baba vake vakafa baba vake vafa ndokubva asarane vanin'ina vake 6 ndobva vagara pasi namai vake ndobva vawirirana zvikanzi mwanangu chienda unotsvaga basa iwewe kana watsvaga basa tigopinza vanin'ina vako chikoro pane chakaipa uyo enda kumba kweuyu otsvaga basa obva ariwana mwedzi wekutanga akasiya audza mai vake mai ndikatambira mari yacho mabhadharira nhingi school fees ndikatambira kepiri motenga mbeu ndikatambira ketanga motsvaga vanhu vanorima pane chakaipa asvika kumba kweava vamani obva anzi izvo iwewe mwanangu hembe dzawauya nadzo hadzina kumira zvakanaka nekuti isusu tiri vanhu vechechi saka pei yako yekutanga tichakutengera hembe obva asenza mwedzi wechipiri zvonzi nekuti wakare usina magumbezi pei yako yechipiri taakutenga magumbezi asi uyu paakaya kuzotsvaga basa anga asina kuya kuzotenga hembe nemagumbezi akanga auya kuzochengeta vana vari kuda chikoro saka kana pamai vake vari kumba vanodada vachichema vachiti mwana wangu haachisina musoro ari kutadza kuita sezvaakavimbisa iyewo anorava achichema achiti hwangu urombou vana vamai vangu havachaenda kuchikoro zvikanzi namwari iwewe semurungu wake unenge wakarara asi iye paanenge achichema uzive chinhu ichi iwe uri murungu wake asi ndini murungu wenyu mese saka nyaya yemunhu uyu ndichanetsana newe kana iwewo usingagoni kumubhadhara usaemploye haikona kutambirisa munhu explanation hakuna munhu akaemploya munhu anotenderwa namwari kuti utsanangurire mushandi wako kuti unongoziva kuti masivhu 7 hatina kutambira ndosaka iye asiri musivhu 7 anoseenzera iwe he who cannot pay should not employ nekuti mwari ari kuti nyaya yekuseenzesa munhu mahara inyaya yandichatsiva kubva kwauri kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondivenga ungatsvagire vana mhosva here nekuda kungonzi misisi
kukoda kuzanzi wana msikana hali kuwa bati na maswani iwo ujisi yonu kumini mamwecha huko leku mupa if you can pay don't employ nekuti mhosva haidi hairove zweza hatu mwaudo mwanduku mburra tila shiki zako iwo njua kawa ya kukempi nichi baibili nangu nilo haipana kutamu ya mpari ishi ili sana pandeo ni kadzirisa tu mtu wako haipana kuenda kurubizi usi nga deku gesi enina ana ashika barubizi ita sayi gesa haipana kuti misangano yese nungoye chiku poti misangano mingano uri bado you still walk out it dry unenda kuna bukuja kwa zoko waka daro kugaranewa ajika ashire uti wa ajika you should think serious nurimu ni mkuru Mwari haadi wanu, wanoicha sewa rukuye enda, wasina kwa rukuye. Sewa kabuma, wasina kubuma. Sewa kachende uka, wasina kuchende uka. Sewa nuna mata, wasina kuna mata. Sewa nusikirira, wasina kusikirira pana mwari. Mwari aneta ne wanu, wano mpambiri ne muromo, asimoyo yao ilikure na avo. Door number one, jikantina mwari, auna ya. Nesi na kubadara mshandi, magadi, magafanana, nyayayato ino siwa nani, neni. Number one. Ande emaki. Kuna Samuel. Mbote laipa sopa. Ndatura papata mbira kapa na. Second Samuel chapter 21. Desi ya 1, kukapa na 6. Second Samuel chapter 21, verse 1, chapter 6. Yes. Zvinopa mazuva aDavid. Zvinopa mazuva aDavid. Pakaita kune nzara makore matatu akatevedza. Pakaita nzara makore matatu akatevedza. David akabvunza Jehovha. David akabvunza Jehovha. Jehovha akati. Jehovha akati. Imhaka yaSauro neiva. Mazuva here? Handi David akabvunza Jehovha. Kutiko sei mvura isiri kunaya makore matatu akanzi chii imhaka ya Sauro neimba yake imhaka ya Sauro neimba yake Yeropa nokuti wakauraya vaGibeoni nekuti akauraya vaGibeoni mambo akadana vaGibeoni mambo akadana vaGibeoni akati kwavari zvino vaGibeoni vakanga vasi vavana vaIsraeri haidira Gibeoni vakanga vari vatorwa Asi ndio wakanga wasara kuwa Amori. Ndio wakanga wasara kuwa Amori wa Israeli wakabvumirana nawo. Ndio wakanga wapikirwa na wa Israeli. Yes, watete. Asi Sauro wakashanda kuwa uraya. Sauro wakataka kuwa uraya, yes. Kukushingairira kwake wana wa Israeli na wa Judah. Yes. David akati kuwa Gibeoni. David akati kuwa Gibeoni. Ndika kuitila inyi. Ndio kuitila inchi. Ndika yana nisa neiko. Ndio yana nisa neiko. Kutimuropa faze naka. Kujimura wapaze nakaya imbo mira ipapo nai. Muru zata wana David yerebana. Hazi mbura ina kuna ya kunizira ipo makore mataka. David haka punza Jehova. Shikanzi chilukita uti mbura isa nae. Inyaya nyaya Europa rakata uwa na Seulo. Akapura ya wakipi onai. Kana makipi onai asina kukadiri kwa nyayai. Mbura haite sei. Hainae. Kuna sababu kichi. Shikanzi David. Haipanga na mwari. Akadai zama give you nice. Akati choita say, kutiti gaziri se nyaya ii. Ndoda kukuza yi erja. Chechi, haitore njimbo yoku gaziri sa nyaya. Hayuko nakuti ukaneta na nemu gazo ingati na mati. Muna mato chimwe, nyaya chimwe. Zunu zimirizi, zunu pangwa kupata nuru. Muna anona ma... Datu sana matere. Dati munona mata nyaya ita sei. Kana elda ukandune mwana kusango. Haisi nyaya muna mato ili kutiwa pani. Inyaya ye mwana ilika kufo kakirisa. Kana nyaya ye mwana yesu pera kukakirisa. Mwesu tanga muna mato. Haikona kuna nyepira kutenjo uko muna mato. Haikona kunza kunu mjaja kusiko yata mchina mato. Kuzi zaka na zapeza muna mato ndoda kunza nyaya muna nireza asiko. Number two, kuna mboshi ziwe hile mfundisi. Kutikune wame warume wakuru wa gerepano. Machechi elja yesanga. Vane kumba,
Pavatori Nemobe, Jarado Zia, Kujibombe, that is dead, there's a Sekuru Zaraka Pamba, Nepuna Kujibano Namak, Banata Kunangos, Pamsana Kujibano Namak, Mara Kujibuna Mata, Nepsana Mata, Munyanani Sana, Amatako, don't get an answer. Kunamata, I think I have to make Kasim Zivan. Kunamata, I think I have to know what about your order for Roma. Kunamata, I think I have to teach when I have to go get it. Kunamata, the public got that one who quack or put in the mukay. Put your things in order, women who put it. Prayer is not a substitute for duty. That's why I'm not going to do it. That is Naya, no one got the one moon. It has said, Gazira, Naya, Yako. I want to Bakumba, Mata Musica with that, Mujiti Naya, no got the one Munamat. Naya is not a part of the Munamat, who I got this in the Munamat. Somebody was in Bana, Chakuda from Scana, she got the Gatanga, Naya Kurabana, Aina Chakuita. Nemunamat. Nan, I told Venemurom, Musa is a Munamat of Bouncy Pasipa to Moyani. Now, as long as you are at Iowa, Nan Pagat Fedina Sauro, I be mine. Nan Pagat Fedina Sauro, Inotodaran, Tipeyan, Sepi, Vekumba.